Welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Bhuru Temba Mliswa achinyomba Sir Wicknell ari kudedza kuti dzikamaiwe unekadora dzasi wakatizwa naSonja kadora kako kasingasviki kunyini. Inini newe wa two different people. Dzikamai ndine vakadzi nevana vakawanda, ko iwe kadora kako aka kausingagoni kushandisa. Icho ndicho anzi bhuru norima vakadzi naSir Wicknell uchibvayo manje sekuru mungarime vakadzi here musina tractor here? Andi tractor yenyu yakadai here sekuru? Mune kakadai ka sekuru sekuru mungagorima sei manje? Ndosaka mbuya vakatizaka mukada vagarisa barika vakati ndinonoita ichi ndichitamba vanouya kune matractor chaicho anorimaka anoplawa kudai kuplawa noti izvi haende deep sekuru unoda gejo rino tractor insati gejo ridzike nochiritambira pamusoro panhingi surface sekuru. Aiwa sekuru chinjai tractor sekuru. Aiwa chinjai tractor sekuru. Indama ndidenda kudai kuti nditaure chokwadi sekuru. Mbuya wakarambwa kuti handidzoke ndokuti uku isurface chete tinotopinda netractor kudzika chaipo tozopinda neromu tozopinda neripa tichitsemura kudai noti aka sekuru kangaite basa iro here sekuru. Nyaya yewestwood sekuru inyaya yakapera kudhara iyo mumakotsi. Why are you going back to zvakapera kudhara kumakotsi? And then thirdly nyaya yekuti mombe 4,000 mombe ndingadzwa nekupi? I've never had mombe 4,000. I'm a great farmer sekuru. Why don't you come moona zvandiri kuita? The farm is a resort in a sense of chibaga takarima and everything. Some kati mombe mbudzi 25 sekuru. Aiwa, you always think of small sekuru nekuti apa ka sekuru mbudzere mozoti mbudzere ndine mabhuruka ini ndine mabramani nematuli nemabhorani. Manje kana muchitamba makadai sekuru, muchitakura makadai sekuru zvinonesa sekuru. Apa sekuru apa pachinjika apa sekuru. Ngopari kukuvadza self esteem yenyu. Icho bhuru rinorima.